asi kutaura kunoku life chaiye ari kuto chiri chitunha kudaro ari kutobleedha munhu kuratidza kuti munhu akarohwa zvakaipisisa. Saka inini chandiri kunyanyokumbirisa kuti tiri kuda justice. Pano hatina chikafu upo kuti tibikire vanhu chaivo pani zvino so hatisisina. Tiri kukumbirawo chikafu chokuti tiwane kubatsirika pano vanhu vari kuungana. Pavakapinda mukoti hapana chavakatongwa nenyaya state condition yanga vari because majesty angatonoti munhu wada kutotonga because munhu akatopinda akatobatirana nemagaji aitotadza kutomira iye. Pandakamuona life haana kundiitira chaizvo kuti iye aibvunda tasunge munhu arohwa. Kana unhu wakamutosha wacho ngaaccountable kwabatiwa. Mapurisa unonzi enda usunga munhu naika oenda munhu mujeri otongwa nemhosva dzake handiti ba kwete kubaya munhu. Schema Construction is ready to serve homeowners, carpenters, builders, contractors and businesses with quality ceiling, wall skimming and tiling. We also supply ceiling boards and accessories, cornices and centerpieces, skim light, rhino set and plaster products, tile adhesive and grout. We also provide professional ceiling design and construction services for residential and commercial properties, from stylish modern ceiling concept to expert installation and finishing. Whether you are building from scratch, renovating or upgrading your ceiling, Schema Construction is your trusted partner for quality materials, reliable workmanship and impressive results. Contact us for quotations, prices and bookings on the numbers on your screen, or visit us along Gweru Road opposite Metro Pitch behind Housted Brothers in Gweru. Muri Zimbabwe tinokugamuchirai zvakare. Ndini wenyu Tatenda Alphonse Magara, tiri kuno kubhindura Marsh Central. Munoziva sekuziva kwenyu tinodzifambira. Nhasi tafamba tauya kuno kubhindura muChipadze kune varidzi vemukomana akashayika nezuro kuti vatitsanangurire kuti nyaya yacho yanga yakambonyatsomira sei, life yemukomana yanga yakamboita sei, vanova ivo vanonzi Mukoma life. Ini ndinoitwa Zulu kana kuti Pepper, ndo zita rangu, Cosmas Pepper Zulu. Ndiri bamunini waLife. Ndiri kunzwa kubatikana nenhau yandiri kunzwa pamusoro nemafiro akaita mwana wangu. Takatongofonerwawo nchiudzwa kuti mwana kunoku hakusisina. Nekudawo kuziva semunhu asina kumbobvira ambonzwa kurwara kwemwana, ndakaanzwa kuti mwana anga nenyaya dzanga dziri kumapurisa. Asi kumapurisa ikoko ndoko ari kunzi ndoko akafira ari mumaoko emapurisa. Nekurohwa. Mukomana anzi akarohwa isingaiti. Kana kuti kutochwa, kana kunzi kudii, hapana anoziva. Asi kutaura kunoku life chaiye ari kuto chiri chitunha kudaro. Ari kutobleedha munhu. Ende paakadonha pacho ari kunzi aitobleedha mumunhu kuratidza kuti munhu akarohwa zvakaipisisa. Saka inini chandiri kunyanyokumbirisa kuti tiri kuda justice kuna life. Kana munhu ayapinda mumaoko emapurisa tinenge chitarisira kuti nyaya inotongwa mune zvakanaka. Kwete kuti mapurisa acho atiri kuvimba nawo kuti ndo vangange vachitichengetedza, ndo votocha munhu kusvika parufu kudai so. Ndiri kurwadziwa, ndiri kubatikana, handidi kukunyeperai. Ndinoda kuti kana kuri kunzi zvinosvika kumakuru akuru vemapurisa, nyaya iyi ngaitongwe zvakafanira, ngaitongwe zvine justice, nokuti life asiya muri. Ndofunga kana mamboona kune vataura kumashure uku kuti mai Zulu vanova mai vaLife vakura, ende life ane vana vadiki zvakanyanyisa. Vana ivavo varuda kuchengetwa. Life aichengeta vana vake, vachachengetwa nani vana ivavo. I think ndo zvandiri kunyanyochema nazvo kuti dai matibatsirawo kuti nyaya iyi ifambirwe igotongwa nemazvo. Kana iye munhu achinzi akatadzirwa, ingwani vanhu chaivo vanoponda chaivo vanoenda kumajeri
vachitonotonga mitongo yavo kweyanga anyanyotadza nekuda $900 ndo yaurayirwa mwana. Inini semanzwiro andakaita ndakangonzi Life adona, but nekuzoramba ndichivhunzisisa ndakanzwa kuti Life akadona ari mukoti, aiedza kuzama kutaura zvaaiedza kutaura but anga asakwanisa kana kutaura, achingotaura nemasaini ende achiedza aibata nyama dzake pakasiyana siyana kusanganisira maprivate parts chaiwo, kuratidza kuti hameno zvakatoitika zvokutoti taizokumbirawo kuti kana nehembe dzanga anadzo dziri kutaurwa kuti hadzisi kuwanika ngadzive dziripo panzvimbo. Tiri kudzida hembe idzodzo, hembe idzodzo tiri kudzida dzinge dzichiwanikwa, tiri kudzida. Life muzukuru wedu taigara naye zvakanaka, ini togara kudharuweni. Life tanga tisina kana dambudziko naye mukati mokurarama, kana atete vedu chaivo havana dambudziko naLife. Tikangonzwa kurubatikana chinzwa kuti mwana ashaya, tingati kubva mwari mwezuro kusvika pari nhasi pano hatina chikafu upo wokuti tibikire vanhu chaivo pari zvino, so hatisisina kana muriwo chaivo kuti tibikire vanhu, kana chikafu chokudya vanhu kuseni yatova dambudziko hombe. Tiri kukumbirawo chikafu chokuti tiwane kubatsirika pano vanhu vari kuungana, pano pari kuuya vanhu vakawanda, hatina chikafu chokuti tibikire vanhu, tatova nedambudziko hombe. Plus vana vake Life chaivo tinoda kuti vana vaenderere mberi nechikoro. Tiri kukumbirawo kuti vana vabatsiwe, maizuru vachikura vachembera vanhu vanga vachitobatsirwa naLife, pari zvino watova panguva yakaoma hapasisina kana munhu achavabatsira. Saka tiri kukumbirawo rubatsiro kumhuri yasiyiwa naLife, kuhurumende ikoko. Mushe makadini kune matambudziko aoneka. Mukoma wangu mungatudze kuti nhau yamukoma Life yanga yakambonyatsomira sei kubva pekutanga tisati tasvika pakushayika kwavo? Nhau yamukoma Life ichiri kutoti katyamadza mbijana, asati akutonyatsoziva kuti zvinhu zvafamba sei nenguva pfupi iyoyo abva mukusungwa. Mukoma Life anga ari munhu wevanhu, munhu aifarirwa nevanhu zvakanyanyisa, because munhu wese anga angori shamwari yake, angoti akangosa aifarirwa nevanhu, anga angoriwo munhu anga angoriwo free, anga asina zvekunetsana nevanhu kana zvekurovana kana zvekuita zvakaipa. Iyo munhu aingofara nevanhu, saka vakaipa. Mukoma Life yamawani. Mukurarama kwavo vaimboita basa remukoma Life? Mukoma Life vaita gardening, ndo zhinji yavaiita nemining. Vaimboita zvekuchera goridhe mamining, but mazuva ano anga vakuwandira nyaya dzegardening, kutenga motikari vachitengesa, ndo nyaya zhinji dzaifambira. Tinonzwisisa kuti pamazuva apfuura aya vakazenge vari mumaoko emapurisa. Ngatitsanangurire kuti yanga imbori nyaya ichi chakambonyatsoitika kuti vazenge vari mumatare edzimhosva? Mukoma Life chavakaita vari mukati mebasa ravo iroro, pane rimwe dhiri ravakaita, vapiwa motikari imwe vaite se vatengesa, and then vatengesa motikari iyeyo havana kuzonyatsoita transaction nemunhu wakanotorera motikari, vatengesawo motikari iyeyo. Saka pakazonoita kakunetsa, muridzi wemota akuda mari yake, kana kuti mota yake ndozvaisa kuti vazotorwa nepolisi. Zvakazofamba sei kuti tizosvika patiri nhasi? Zvonasi kana pari zvinhu asati akunyatsoziva kuti zvinhu zvakamira sei, atoenda postmortem kuHarare. Paakazouya kupota hatina kwanisa kutaura naye, anga asingatauri, saka tizive chii chakanyatsoitika paari. Hapana ati akunyatsoziva, because hatinobvira tataura naye kubva nezuro achitoshaya. But makakwanisa kuonana naye here kana musina kutaura naye, but makamuona here? Kumuona takamuona, but aitotaura nesign language. Akatorara zvokuratidza kuti hameno zvaaita
ngoto ari museo andoratidza kuti anenge akatokuvadzwa munhu akatochera ndikuona kwandikuzviita kufamba kwacho anga asiri kukwanisa itoita zvekutosumudzira ichitaure naye anga asiri kutombobudisa voice aitotaura nemasai chitombotirai kutombomudyisa atotaura mukaka nemabhanzi hapana chaakambodya zvekuti takatonetsana nemaprison officers anga atotongwa kudhara atonzi azodzoka zvake koti bosi Major Street anga atoona kuti munhu uyu hapana chandotaura naye bosi munhu akuvadzwa munhu aurwara sviko vazononoka motikari yekuprison yanonoka kuti uye izomutakura takatombotiraiwa toshandisa edu motikari kuti timutakure bosi isu situation yanga ari tatatozviona kuti munhu ari urwara zvoti vazhinji vaitofunza pamwe inyaya kuti ari kutya kupinda mupoti kana kuti chii but yange isiri nyaya iyo munhu angobva kumasales achiita sei achirwara kumasales kubva anga ari kumasales vanga vakamuisa kuinterrogation here kana kuti anga akamirira kuti azotongwa anga vamisira kuti azomirira kutongwa aita about 2 days ariko mumasales ipapa zvitonetsa nekuti nyaya yacho yanga itori open akatofonera vanhu vese motikari vakadhila nawo akavasanganisa ende nyaya ibvuma saka reason yekuti arohwe manje ndozvinetsa airoverwe chii bosi patakatomuona isusu aitoratidza kuti fesi yake yange yatozvimba zvofushirika fesi munhu asogona saka tofungidzira kuti akarohwa nemakomana kupolisi ndofungidziro yangu nokuti aitotadza kana kutotaura kutadza kana kutofamba munhu akazvimba saa hapana zvatingamboti obviously munhu akarohwa. Makambotaurawo here nemunhu ainge akaitirwa dhiri remotikari kuti munzwewo divira kuti chii chakanyatsoitika kuti azoiswa mukati akamirira kutongwa ozosvika pakutosha? Nemunhu wemotikari uyu tatatovirana naye kuti sitomudzorera mari bosi mari achitati naye apa sitomborina mari yakawanda dhiri ranga riri mari shomanini anga atopiwa. Nemuridzi wemotikari hapana zvandakaona zvakaipa bosi munhu tatatogara tatotaura naye mari yedu yaitoshota 200 US saka zvese aingobvuma plus agara iri friend yake vaitoitirana vane mamwe madhiri avo akatomboitirana kumashure saka aitoti zvekuti ndisungise life handikwanisi kumusungisa tofanira withdraw nyaya then undipa mari because tatatongomuzati ane imwe order ainayo iri kumazuva aikunongoti ongonopiwa order yake iyo iri kumazuva ongoreplace madhiri achizovhara saka kune munhu akadhila naye kwakusina police feso wacho ndimadzibaba vanga vatogara vatoende mamwe madhiri vazvingogaira kuti polisi ndokwakanotoshwa ikoko. Tingati here mukoma life anga ane dzimwe nyaya dzisine nechekuita nemotikari sematariro amuri kuita nini kuti vakange vanzwanana nemuridzi wemota? Dzimwe nyaya angasi munhu angatori free angasitomborangana imwe nyaya inge iri polisi ngasina ndiyo nyaya iyo yanga itoripo iyo. Munhu aitozvifambira mushe musha asingamboita zvekutiza aitoswera atogara zvake parodi panondopfuura nemunhu wese kana nepolisi yacho saka munhu angatori free zvekuti angasina kana dzimwe nyaya dzanga inadzo. Vanga vaine malawyers aivamirire mukoma life? Papa sina lawyer. Papa sina. Panyaya yekunzi vaizono withdraw nyaya yanga yafambiswa sei nyaya yacho ivo vachinzi vari kunonotongwa futi uku kuchinzi vari kufanira kuwithdraw nyaya? Pavakapinda mukoti hapana chavakatongwa nenyaya kuti state condition yanga vari saka vakabva vari mando kunzi vanozodzoka musi weFriday anga ari mando 5 days ambonorapa because Major Street angatonoti munhu wada kutotonga because munhu akatopinda akatobatirana nemagaji aitotadza kutomira iye
paakatodaidzwa magajeri akatonomutora zvoti mumwe kubvunzwa amejasiri hapana chaari kunzwa. Munhu haasi kugona kumira, haasi kugona kutaura kuti anga asa hapana chatinombotonga. Asi tatobvako marimwe zuro wacho chitomesera sadza achiti mangwana aroenda kukoti angatori right. Tikatotaura naye atoti tamakuseni mukurumidze kuuya kukoti kati aya madhirese munhu tatodhila naye tatopedza naye sitomboti nyaya straight. So imimi kuna Mukoma Life muri ani wake? Ndiri brother yake, ndindakamusiya. Mukoma wake? Ndindakamusiya. Mashoko enyu amungade kusiya kune vakuru venyika maringe nenyaya muve munin'ina wenyu kana rubatsiro rwamungade kuti vakuru vakubatsirei narwo maringe nenyaya yemunin'ina wenyu ndeyekuti ipapo rubatsiro rwatirinyanyoda kuziva vanhu vakadhila kana kuti vaita nyaya yake. Nosofa zvinhu zvakaitika nezuro nhasi tatoenda post inotambwa Harare. Saka tisati tatombotanga kuti bhodhi rekatange yambouya titange tambopedza zvebheri yavo, and then togona kubatsirawo kuti tizive vanhu vaita nyaya dzacho kuti vanga vari anana vakamukuvadza vacho vakamurova vacho. Kurohwa akarohwa bhozi fese nge yatozvimba ende chairohwerwa chacho chibosi nyaya yaibvuma but kana polisi yacho ikanzi yakushanda mushandiro ma1 tatomusiya tori right dzoka mangwana makuseni. Mukoma Life anga ine mhuri? Anga ine mhuri. Ava ndovadzimai vake. Alright. Life anga ari munhu ari humble, anga asina violence pakugara, munhu aifarira mafaro, aifarira zvake kunwa nemafriends ake. Pakugarisana kwangu naye tanga tisina dambudziko, anga asina noise, aida mhuri yake. Mukoma Life wasiya vana vangani? Ini naMukoma Life ndine mwana 1, then vandoziva vamwe vana vake vese 6, chisanganisa newangu vese 7. Life mwana wangu. Hari mwana wangu papa sina chakaipa, hata chigara zvakanaka. Zvanga zvichataurwa kuti sina dambudziko naye, mwana aifarirawo zvemafaro nokufara nevamwe zvakanaka, nokugarisana zvakanaka, anga asitangana violence yacho. Tichinzwa musuno wekuti Life ari kutsvagwa nemunhu wemota, akati ndoda kuona amai vake. Ndakafa ndazienda paari mukomana ndikati ndina amai vaRavi, toita sei mukoma? Akandoda kuziva kukumbira kuti Life ari kupi, ndikati Life patinazana kumwana kuti afamba sei, asi Life anogara neni ari pani. Iwe zvoita chindipa nhamba dzako, then ndinotorawo dzangu nhamba. Ini ndakamuona Life izvo zvindofanira kufonera, tikati titaura nyaya yako kuti yakamira sei. Anoti Life ndakamupa mota kuti atengese, asi hatisingazokuwirirana mushe apa. Ndakati aiwa zvinetse, kana zviri izvo zvenina macho ndiripo, toita kuti ndikusanganisei pano vakoma wake, toita kuti nyaya yacho tigare pasi. Kuda kubhadharwa nokuwirirana muchiwirirana ipapo hapana paanombotiza Life haabi, haiti izvozvo. Mukomana uyu akati nini amai, mashoko amataura ndayanzwa, kana mwana wenyu asiri kuwanika ndakuenda kupolisi. Ndakati aiwa, kumhanya kupolisi hakusinde kugona kusorova, titaurirane nenyaya sonyaya yedu, ndati inini tinobhadhara, iwe gatitsvage Life timuwane. Musi iwoyo ndobva aenda kumumhangara nyaya yake kumapurisa. Amhangara kudaro Life anga ari kueredroom, nokunzwa kwandakazozviita. Ai mwana abi yake doro, vai mwana wodoro Life. Vakomana ivavo ndovakazofonera muridzi wemota uyu
kuti life ari pano turi kumwana edoro svika pano. Handina kuzoziva matakurire akamita life, kuti akamutakura ari vangani, vakafamba sei, tobva aenda life. Ndopatikapisa kumuona ipapo abva aenda. Takazonzwa kuti life ari kupolisi asungwa. Ini ndikazoenda kuma5 polisi ikoko, ndakangotakura kadhiringi kangunoti mabhanana kanitsokubatsira nini, kanitoda kuona mwana wangu anonzi life asungwa ari kuno. Zvanzi achigara pari kumaserisi muone. Akabva azoenda kundivhurira. Andivhurira ndakati life wauya nenyaya yeku chii chaitika apa. Zvanzi munhu wemota uya mai akanditi nditengese mota. Ndakati matadza kunzwana naye. Zvazvanzi eyi, asi mari ndinobhadhara. Ndakati aiwa saka nyanyi yekuita sei, zvanzi iri kuenda kukoti. Ndakati it's okay, kana watiri kuenda kukoti mwana wangu hazvina kuipa. Itai zvokuwirirana mari tinobhadhara. Ikati mari zvanzi aiwa munozoinzwa iri kukoti ikoko. Bhanana ri asi ndakaona life aibvunda ndichitaura naye ikoko. Akangotora mabhanana tuiri. Ndobva atora dhingi rake akangomwa mbijana. Abva asiya. Life abva adzokera munhu make muchitokisi make. Ndikati vanangu maita basa, ndoda kudzokera kumba. Ndabva ndauya kuno, handina kuzotaura naye, handina kuzomuona. Life akabva kumuka ari right. Pandakamuona life haana kundiitira chaizvo kuti iye aibvunda tasunge munhu arohwa. Angasina nyatsokuvhurika, angoti amai ndakudzokera. Ndikati ingaona kumwa waidhiringi, zvanzi it's okay. Abva adzokera munhu, asi ndakaona kunge ari kubvunda, so haana kuratidza dhiringi roro haana kurimwa. Ndokanga kari kekupedzisira kuona. Ndokupedzisa ndozvandoziva. Neuromba maine zvakaitika. Zvinooneka. Saka kubva musi iwoyo muridzi wemotikari haana kuzodzoka futi? Haana kudzoka, haana. Ndinozomuona. Hapana ukama here akamboedza kumufonerawo after njodzi yaitika? Handizoziva, komana angu ndiwo handizoziva kuti akamufonerawo here. Nanisi panhamba idzodzo ndaenda pamusikana wangu. Ndimunoziva nenyaya yemafoni munhu akadai akadai. Handizoziva. Pane ukama here aenda kupostmortem? Aenda kupane ukama, waenda wechindoukama. Vana vangu vanokwa baba mukuru nomwana wangu musikana nomumwe mwana mudiki mukomana. Ini ndiri mugarisani, ndinogara panext. Ini ndinonzi Oleni Chingwaru. Life aive munhu ane rudo rwokuti chero akatotukana naye nhasi mangwana anongotaura newe, anga asingatsamwire munhu, aive munhu wevanhu. Tinoti pana life tarasikirwa zvakanyanya. Pamakanzwa nhau yekunzi mukoma life ashayika, makafungira? Zvakatibata zvakanyanya nokuti life achibva kunokumba takapedzera kumuona kuma5 tichizonzwa kunzi life asungwa ari kupinda mukoti mangwana. Takatarisira kuti mutongo wake kuti achatongwa achidzoka kumba here kana kuti achapika nyaya yake. But kuma4 ndakafonerwa kunzi life ashaya, asi hazvisati zvakutaurwa. Pamwe vanhu vari kunyemba sevanhu vanongofambisa mumagurupu kuti life ashaya. Ndakatadza kuzvitambira. But patikazofonera mukoma George namai Yezi vakati hazvochokwadi ndo zviripo. Takabatikana zvakanyanya. Sekunzwa kwenyu mimi mukoma life vakashayikirako? Semanzwiro angu ndakanzwira kuti vakashayikira vakuenda kuhospital. Taitarisira kuti munhu kana achirwara handiti vanoendesa munhu kuchipatara here kana munhu ari muusungwa. Akapinda mukoti akadaro achirwara zvekutadza kutaura. Tapererwa, hatina zvokutaura, tapererwa. Tiri kushaya pekutangira nokuti chiitiko ichi hatisatambochiona.
ndiri sena hangu handisati ndachiona ndatanga kungochiona pana life. Ngatidze kuti imimi makamira sani mufamily yana Life? Ini ndiri mwana wamaizuru saka ndiri mai vaLife vaduku. Nhasi tiri parufu remwana wenyu. Muchinzwa nhau yamukoma Life makazvitora sei? Nhau yamukoma Life yakandirwadza. Ini ndinogara kukwekwe. Ndaitoenda Mondarweni kunobata maoko. Saka ndakasangana mukoma Life pano. Saka takazoenda kwanzvadzi yake uko. Tadi kumusika uko. Katabva tagarisana mukoma Life sezvatakaita kudai kati mwanangu mwiri wako wanyanya. Dai watombomira kudya kana kudya malemon. Wona nasiso wako matongori matwins. Saka damambo mwiri wako ungatapudzika ngoti mai kuti ngazviita sei. Mwiri data kangopiwa ona baba vedu saka mwiri wawo tombokwanisa kutapudzika pari zvino. Saka ndakazoguma kuti ana ipapo ndakati ni mangwana mwanangu ndiri kupfuurira ndikaenda Mondarweni. Akati zvakanaka mama. Tinozoonana kana madzoka. Ndiri kuMondarweni ndapedza 3 days. Ndafonerwa kuti Life asungwa. Atenda kumapurisa. Saka ndakava kutambura zvokuti nazvino ndiri kushushikana kuti mwana wandakataurawo naye here asingarwara asingadi. Saka zvakanditorera nguva kuti ndizvigamuchire kuti chokwadi Life ndozvaaita. Ndangonza kuti panyaya yemota saka ina handinyatsozviwawo zvangu semunhu asingaita sei asingagari pano. Mashoko amungade kutaurawo amwe ari pamwoyo penyu. Pane zvimwe zvandinogona kunge ndisina kunge ndabvunza zvamunoda kubudisawo zviri pamwoyo penyu. Ini shungu dzangu dziri pakuti dai vanhu vaonekwa vakarova Life kuti Life akabva pana achitaura achifamba kumusungwa kwavakaita. Saka ndiri kurwadza kuti dai vaonekwa kwana Life vakarova Life kuti ndinzwe kuti chii changa chaitika kuti wazorova mwana kusvika paposition iyoyo. Kusvika mwana pakusakwanisa kutaura kana kudii munhu anga akasimba akadaro. Ndizvi kunyanya kundishungurudza izvozvo kuti aiwazve vanofanira kutaura kuti chavakazonyanya kumurovera ipapo kuti zvasvike ipapo chii. Chikwerere chinobhadharwa munhu akarova akabaya munhu nebanga wana anobuda wana. Kapa chii chakanyanya kunetsa ipapo chikwerere chinobhadharwa. Saka ndiri kushungurudzika naLife. Ndiri kutambudzika nazvino handitoti ndatozomuona ndobvuma kuti Life akafa. Ndiri kutambura panhau yaLife. Chikumbiro chamunacho kuhurumende ndechekuti? Chikumbiro chandinacho kuhurumende chokuti Life ane mhuri yake yamangonzwa. Dai hurumende yakwanisa kuchengeta vana vaLife noti Life ane vana vakawanda. Maizuru vakura havana murume. Havangakwanisi kuchengeta vana kuti kuchikoro kudya. Ndochikumbira kuhurumende dai vaonawo pana Life kuti vangamitire zvipi. Semunhu asiya vana vakawanda vada chikoro zvamunonyatsoziva. Ndiri Banda. Ndonzo Augustine Chilobwe. Sana Banda ndisimasakira musha uno. Handache kutaura. Ndikangoti I'm very devastated. Mlina wangu angofa akangokwadziwa nakomana. Ndikuzvitaura kana vakuru venyika vachishinza ngavazoona maSADC. Mlina wangu akakwadziwa nakomana. Msavira wangu baba wake na bangu they were close friends. I'm upset nezvakaitika. Munhu akufirira masters mauti museusi. Chiriko here? Chiriko. Unofirira masters. MaZimbabwe dzese ngavazvinzwe kuti chiriko here kuti munhu unofirira masters. Kana vanhu vakamutosha vacho ngava-accountable ngavabatiwe. Vakamutosha ndowati kutoda. Mashoko aya masvise kune mukuru wenyika. Masvise kune mukuru wenyika ngavazvinzwe kuti mwana anongourayiwa maseusi. Nai chiriko here? Chiriko here? Ndini Augustine Chilobwe ndikuzvitaura. Vanhu ngavazvinzwe maZimbabwe dzese. Chiriko? Aiwa, chiriko here? Vana ngane vasiya Life. Aiwa. Nai. Vanhu vakutosha vanhu maseusi. Chiriko here? Kutonga ndokwaJehovha. Vachisangana nazvo. Vachisangana nazvo. Ndokamuraya maseusi. Vachisangana nazvo.
I'm very devastated. Ndini kuzvitaura ndakamirira masagwa ese pano. Ndini kuzvitaura Augustine Chilobo. Ndini kuzvitaura. Uyo muzukuru wangu ashaya. Nyaya ito ndeyekuti zvandibata kuti ini ndogara kuDarire. Ndakafuna kuti muzukuru wenyu ashaya. Zvanga ashaya angasungwa nemapurisa. Saka afira ikoko. Chii chakaitika? Handatinyatsa kuziva kuti zvifamba sei nenyaya inobva kutaura. Zvino ini ndida kungobvunza kuti asi ndo murawo kuti munhu akasungwa oshandisa kufira kujere munhu asina kuhwara chachirudziko paupenyu hwekurarama panyika ino. Asi ndo zvakiitwa here kuti munhu akangosungwa wakana kufira kujere. Iye zvema ndizotarisa nemhuri yaanayo ndio wese panguva ino vadiki munhu ararame kuenda kuchikoro baba cho washaya amati mhuri inozobatsirwa sei kuti iende kuchikoro ipinde chikoro pawana 7 wamaudzwa paupenyu hwekurarama. Hurumende danga iri yemwe hurumende yopindira yotibatsira kuti vadiki vaende kuchikoro. Izvo munoziva hunhu hwemutaundi kushanda autoshanda hapana kuja. Zvino hurumende inobatsirwa sei? Ndo chimweni chaninacho handita mashoko yakawanda kuti semunhu sakagara kuno. Asi vanhu vese vari pano paya vakatsamwa naizvozvo kuti munhu anga asikahware. Haleluya. Asi rinyi chakandirwadza ndochokuti munhu anomota uyo kuti azotsvaga raifi pari kuti shungurudza baba kuratidza kuti munhu womota uyu ndiye akaudza mapurisa kuti urayi munhu nokuti akatora mota yangu. Ini ropa rangu dai zvanga zvichiita ndaiti inini dai zvichinzvi munhu anomotawa mari vanhu kwana raifi watsvaga mari wapa munhu womota uyu mari yake yakasara kuita kuti nyaya itonge zvakanaka. Ini ndei urimi waraifi ndaiti ngadzokere kuno munhu adomuuraya akamuurayisa uyu akauraya raifi nokuti kana takaona kuti chokwadi here kuti mapurisa anouraya munhu mutemo wedu mutemo wamapurisa unonzi enda usunga munhu naika oenda munhu mujeri otongwa nemhosva dzake. Handiti ba kwete kubaya munhu asina kana dai angachinzi anomhosva zvaionekwa nemhosva dzake otongwa mujeri kana ipiwa raifi mijeri zvanga zviri raiti kana achitsvagiwa kuti hama dzake timutsvagire kuti tingabhadharire munhu womota we zvanga zviri raiti. Tiri kushungurudzika nokuti raifi asi avana vakawanda unorarama nani mai vake vachembere havazive kuchava chaita vaitobatsirwa naraifi nevana ake. Saka izvo zvinhu zvokuti rwadza tarwadziwa taura chokwadi. Ndinotombogona kana kuti titodii hapana kana tisati kutomboziva asi tikatonzwa kuti afana nasati atambomuona kuti mwana abva kuna achifamba muse mucho uzasvika kujeri kwa hanzi mapurisa auraya munhu. Tarwadziwa taura chokwadi. Life munhu angari munhu ari kuti munhu napesa mwana mari mwezo rayo agara pasuka mama wake apa handiti akapfeka zvaakapfeka jezi rake white nekepe yake friend base handiti munhu angari social kuvanhu munhu aira nevanhu vakawanda. Saka ndikuti kana munhu kana apara mhosva orayiwa here orohwa izvozvo vanogariba vakafa wani izvo vanongonhongwa vanhu. Satoita sei zvinhu zvakadai so kuti munhu wourayiwa orohwa zvakadai kana dziri nyaya dzake dzaakaita life kana kuti dziri nyaya dzaakaitawo nawo inotaurwa nekupedza nyaya. Hakuna kana musha wemukadzi murume usingataure nyaya mogara pasi handiti motaura nyaya akaita sei munhu uyu mowirirana muri 2 handiti ngaiperwe nyaya zvakanaka iyi nekuti havana chaakatadza kana akataona mhuri yake inochiendwa nani. Saka kuna kana baba naamai mumba makashupana munowirirana muri 2 koka nyaya dzakadai so dzofamba sei munhu urwa kudai chakatadza ichi chacho hama dzake dziripo amai acho aripo akura vari apa teti ndikuenda kupi. Saka toda kuti unomukuru wenyika vanondiziva ngavapedze masports aya apera vanondiziva ngavapedze masports aya. Alright, hanzi mama hembe dzemwana ngadziuye dzaakaenda nadzo dzaakaenda akapfeka
Kufa kwa Tarafi kwatirwadzisa wake mkuru. Baba wake wanga baba wangu. Kufa kwa Tarafi ni kwatirwadza. Unziza kanonyaya kuda kuna Raifi ndoda hembe dzake. Unziza hembe dzake ndo dzandikuda. Unzwa badiye wacho akamurosa pakumuuraya ngadzukire kwaari. Unziza unzwa hembe ndo chekutanga. Hembe ngadzidzoke. Kana musikana nadzo hembe dzacho gare nadzo. Kufa kwemukomana waikwati bata uchi ndakapedzera kumuona musuno chitotandara tese achitorowa bute rake rematare but ndakazongonzwa kuti akafa uchi zvinhu zvaindibata bhozi ndaitamba naye ndaitombonamatira pamba pawa pachipinda chechi saka zvinhu zvandibata asi mutemo ngautonge zvinhu zviri justice ndozvandangokumbirawo chete. Schema Construction is ready to serve homeowners, carpenters, builders, contractors and businesses with quality ceiling, wall skimming and tiling. We also supply ceiling boards and accessories, cornices and centerpieces, skim light, rhino set and plaster products, tile adhesive and grout. We also provide professional ceiling design and construction services for residential and commercial properties, from stylish modern ceiling concept to expert installation and finishing. Whether you are building from scratch, renovating or upgrading your ceiling, Schema Construction is your trusted partner for quality materials, reliable workmanship and impressive results. Contact us for quotations, prices and bookings on the numbers on your screen, or visit us along Gweru Road opposite Metro Pitch behind Housestead Brothers in Gweru.